is in the building right about now, together with One Chance, man. The whole family is there, you know. CJ Python. We're going to DJ Munya out of Mano Blawayaba. This is a rhythm thing called the Future History. Right it down. Bang, bang, boom. Paitana. Feel me now. Boy, you're here to the mini. Did you feel me? What's on with you, man? Feel me now. Yo, CJ Python. How it was a second one on a partner. Tell them about it. Respect.
me Panyulinza. Yes, man, great is great. And you're gonna band right and there's no substitute for quality. It's all about CFM show, your my station, your station. If you're endorsing a brand new video, I'll get this up the one. CJ Python, Upbeat Records. Yeah. And tonight I'm gonna chat about I'm seven more boys in the room. And I'm on road in hands out to Tangra Pub, Spare Up. Because Nakatara Nyam Common last week. No one day there, and that's almost what I want to find out about get so and 6. And I was a go for 6 boy, and I had to go grabbing that. I'm going to see. Okay, I'm going to go. I don't see the advice and they are big at it, and I can tell you again. I'm going back to Iowa. They got to go to past the hotel and yeah, I just got it. So I mean, I say, CJ, welcome to CFM Stereo. To Chintamits and Mfaro. Where part of us CFM Stereo. Yes, I. And we're going to make a Gani, yes, I'm going to Alright, ZJ Python. Alright, ZJ Python. Starake chairo adonzi Leroy Chiverengo. Anakwenda kukwazana lero. Ya, aiwa kukwazana ikoko. Ndokwa tinowadzana nevamwe iko. Iko kuwadzana. Zvimangoma zvimakazvitanga sei? Zvimangoma izvi takangozvitanga titongori kuchikoro. Kuchikoro tokwa takazvitangira. Tichizviita takapedza kachingoteera vakomana vepakaribheni ivava. Saka bo wangotanga dongoro here kana pane mumwe munhu akakudzidzisawo kana kwabuda maoko emumwe munhu. Maoko mandakabuda inini ndakabuda maoko maSB5. Vekukwadzana veso vanovaziva. Izvo zvaakupa achiri kwekana kusouth. Vakambobira mhiri. Vakangosiyira ZJ chimuti vakati apanowo kuka imbosarawo chimhanya negame. Saka unoibhalansisa sei negraft manje? I can see kuti iwo uri producer futi. Yes. Unoimba futi. Ndinoimba. Handiti ka? Saka negraft manje munozozvibhalansisa sei? Mabasa matatu. Unogona kuti zvine zvokuda sei? Aiwa, tinozvibhalansisa nekuti chimwe nechimwe totochipa nguva yacho. Nguva yekugraft tinoipa nguva yayo. Plus ndine laki roti mabhosi angu sezvo achiziva kuti ZJ ndeba rekozera. Zvanzi aiwa, iwe unoshanda usiku chete. Ndo wakubasa kwako iwe usiku chete kushora. Bozani waiziva kuti chi masikati chi ndiri nemamwe maworks. Handiti? Alright, saka une maridi mangani up to date awakagadzira? Alright. Aiwa, up to date ndine matatu. So far 3 maridi. 3 maridi. Saka uyu chaunoti inini ndo chaunoshuvira kuti uzovewo uchiona uchiita mupenyu we-entertainment neproduction. Chii chaunodewo paunoti apa ndasvika? Inde ndoda level rana not nice. Ndoda rokuda iro. Aiwa, ndo level rana. Ndo level rana. Chakakumotivata kuti ugadzire dzimba rako rinyowani Future History chain? Alright, Future History iri ndofunga makanoona kuti pariri rine kamwe kafusion ke-old school like Future History. Ndakatorigadzira zvangu ndina comrade ndo akatozosvika pakutorita aiwa iri rinofana kunzi Future History. Comrade ngawapindi timbozwa kuti nyaya vari kufunga tatira vavachitumira pa. Yes man, just man. Nguva yacho yanga yareba kuti musvike panapa. Nokuti zvinoizva zvikopenda panhasi tiri tese. Taura inkuwa mungoti remember gore tiri kunyanga vaziya kuti but ndazouya makore unozabatakira kuinyanga flavor uchirubaza makore mangani sandadaisi flavor akachide zuda sandadaisi hatina mabhazi but tauya. Alright, kunayo vasingazive kuti Chatsman anobva kupi zita rake chaichananunzani ungavatsanangurira kuti Chatsman ndiani? Arega nyatsopedzera mukomo. Inini ndinonzi Tawanda Chatkovu. Ndinobva kuri kubwera ndokune mudzi. But pagete ndogara kwadzana. Ndakakurira apo ndakadzidza apo nhasi ndiripo ine ndichenge ndichipo. Ndobva ndogara ipapo. Alright, Chatsman, you are the one who named this rhythm Future History. What name manje? Wakaita Future History.
Paukanzwa iwe wanzwa feeling yaukanzwa ndeipi? Ndakasvika mufana wangu achigadzira chinhu muona. Saka ndango ndichipinda ka. Chorus yangu kana ndakabva nangofunga chorus ya Joseph Yuzi Addis Ababa chichi musoro tachi song ikai ndotoro tune nekamelody pa nechimba chine shona but unoona kuti song yandiri kudhara ya Joseph saka chika ngatidzosei upastor yeka tizotaurwa kumberi uko chini saka mabaranza style racho ka inhoroondo yamangwana history yamangwana saka takatera zvinhu zvakare tikazisa apa zvichazoi apa panoti Troy B apanze redeem ravharira mamwe maredeem kunge corona saka pane mamwe une singles collection kana album raukushanda naro izvo zvinhu chatsa izvozvi pane masingles aripo atakakumbira since November last year taishanda so takapedza mid February papapa saka tingwapusha nenzira dzatinogona kupusha nadzo but chizodawo chibatsira kubva kwaelders anenge maiziva saka tine album tatu kuweka because inini hangu ndiri munhu wekuti ndinobhiliva munamba yangu number 10 inamba iri secret kwandiri so ndane 10 years ndiri mudhanzi muona saka nango zvichibva ndichitanga ndakati mai chinini album rangu charirova after 10 years ndinenge ndanyatsoibva chaizvo ngezvo zvindaibva manje ndabho masvika manje zvachibva mairori panicharova aiwa hamuchazongozvinzwa ngoma yangu mune muripo ndimo vanhu vacho munozviona zvidai nekudai but aiwa masiva kuronga kuti ruva bhamero but masingles tinawo aripo masingles chayatsogarira pasi toyatsoashandira nyaya I don't know kuti pane mamwe maworks ere atinofana kuexpecta very soon kuno kuCFM. Alright, yeah, maworks are expect atoripo. To wake on, you know, say me told you about Big Bad and Brave. Yeah man, you know, say Big Bad and Brave. Let's begin the Big Bad and Brave sound. Yes, the Big Bad and Brave sound. Yeah man. Named after the great. After the great. Named after the great. Yeah. Flavor, check in the folder that I brought today, man. I really bought the Big Bad and Brave. Big Bad and I want you to listen. I want you to take time to listen to it. About one second, I'm talking about my God. Yeah, man, just what I said. It's all about CFM Stereo, my station, your station. You know, man, it's all about a brand new rhythm called The Future History. But right about now, I just want you to feel a brand new, another brand new rhythm from my youth, you know, ZJ. By you know, but listen to that one. It's all about madness in the studio right about now. Zin, you don't know how the thing set up, Zin? Yeah. Rongena